che bisiro se io chiamo la se c'ho Damira pa bidera mabuntas. Damira pa bidera mabuntas. Isso deve chokwadi. Kanno taura ngeze chokwadi. Le pachabat pane musha. Ikanye pachabat pane musha. Mwarari mbatsiro. Mwarari mbatsiro. Ni pakusori mangu. Pakusori edari. Ni wakuru wese edari. Nini nozi January 1st. Muswa 11 April. Takange tadaidzwa natetu wangu kwa Murewa. Saka zvatanga tadaidzwa natetu wangu kwa Murewa nemunin'ino wangu. Tine munin'ino wangu. Saka zvatakanga tadaidzwa kudaro izvo. Asvika. Saka zvatakanga tadaidzwa kudaro. Inini ndinogara kuvatsomba kwashamba. Munin'ino wangu unogara uBhemavari. Saka takasangana maMutare takuenda. Tasangana maMutare. Takabva tachiti tasangana maini. Saka tiri kuita straight kuenda kwa Murewa here kana kuti tiri kuenda tinosvika nekuHarare. KuHarare uku toda kobata maoko kwa mbuya mukadzi wanzvadzi yangu akashaikirwa namai hatina kuenda. Kechipiri tine nyaya yababa munini wedu. Pane nyaya yaakanga ataura. Hatisvikiko here ngekuti ndidzo mari dzacho idzi dzinozotinetsa. Azviiti here zvikazi hazvinoita. Kwabva tachienda. Tosvika kuHarare kwedu. Tobva taenda kwa mbuya kobata maoko kukwadzana. Tabva tiri ikoko bva tachifonera Bwanini. Bwanini. Tiri kuchasvika nekumba kwenyu uko. Iye wotosvika wototi nhasi here tikati zvikazi atoona madini masvika. Zvakanaka zveshuwa. Takasandirwa nambuya kwatakaenda kubata maoko. Tapedza vatadaidza hanzvadzi yedu yekwamainini. Tikati mutitore mutiendesepi kuDZ kwababa munini. Kwabva auya hanzvadzi yedu yamukoma. Zvadaro kwabva tasvika zveshuwa angaruti ibvei kubasa. Ngekuti wakafana ita ndichazononoka dzimwe dzenguva kubva kubasa. Zveshuwa bva tasvika. Zvikazi anombofunga kuti ndivi. Paya wotitambira vatapinda mumba. Wototi sandai. Tikati taya kwambuya. Saka wakati sandai kubika. Tikati taya kwambuya. Zvikazi zvakanaka. Vatandobhuya tobhuya nyaya dzedu. Saka nyaya yatakange taendera kwa baba munini kuti tizosvikeko. Yakange yafoniwa munin'ino wangu mai Mari. Ndiye akanga afoniwa nyaya. Tapedza kubhuya dzese. Ndachitsanangura nyaya yatakange. mafamili pana ila nyaya ya mati makapumwa tipano kudaipa makapumwa sei. Oraiti tapedza kutsanangura vatarara mangwana vatamukira hedu kuendepi kwa Murewa kwedu. Taenda kwa Murewa muswe takaenda Saturday Sondo Monday Chipiri ndo pakatanga nyaya. Ndakazozwa maini naakundifonera kuti mazizwawo here zvataura baba munini. Ndikati kwazi kudini. Ndikazi wati kubva kwamakaita kunoko handinosara zvakanaka mudumu mangu hamusi kuita zvakanaka. Tikati kwazi hamusi kuita zvakanaka zvaita sei. Paya tinotobva kutaura naye Bwanini webva atofona. Makadii maiguru. Ndikati ndiripo makadiiwo. Zvikazi makafamba zvakanaka here kwa Murewa. Tikati takafamba zvakanaka. Zvikazi asi kubva kwamakaita kunoku mudumu mangu muri kurwadzei. Tikati marwadza nei. Zvikazi handizii. Wakatora nguva yakareba ndofunga most 1 hour ari kutaura nyaya yake yemudumbu. Kwakuzoti manheru aibva afona futi almost 1 hour iyoyo achitaura kuti inini mudumbu
mudumbu mangu muri kurwadza. Handisi kuziva kuti chii chakaitika. Tikati makahenyi baba munini. Zvikazi handiziviwo imimi. Ndokutsanangura kwaakaita. Tikati isusu tadini baba munini. Zvikazi handizivi zvamakaita. Aibva ataura. Mangwana aibva afona futi semwe ningirikini iyoyo. Inini mudumbu mangu mukaramba muchirwadza kudaro. Zvakureva kuti inini ndichatakura bhegi rangu. Ndichiuya kogara kumba kwenyu. Kana kuti kwamainini kubhema vhari. Ngekuti marwadziro ari kuita mudumbu mangu. Handisi kuziva kuti chii chakaitika. Inini ndichibva ndachiti chinyi imi muri kufunga kuti chinyi. Pane zvatakamuita ere. Zvikazi ameno zvamakauya makadini makaronga. Tikati poison ere baba munini. Zvikazi ameno. Wakapedza kuti china achitaura kudaro, chishana achitaura kudaro, Saturday achitaura kudaro. Saturday makuseni aibva ataura kuti inini mukawana ndauya ikoko ndikutouya kogara ikoko kumba kwenyu kuti muone kuti chii chamakaita, ngekuti kurwadziwa kuri kuita mudumbu mangu zvakandofanana nemukadzi wangu kufa kwaakaita. Kurwadziwa kwaaiita zvakandofanana. Saka handizivi kuti makauya makandirongera ere kana kuti makauya makadini makaita sei. Tikati tichimurongera kuita sei. Saka imi muri kufunga kuti maita fadzwa. Tisu takamuroya ere. Zvikazi obvious ndaifunga kuti dzimwe dzenguva inyi ihama dzangu ndisikazivi kuti ndimi makadini makatomukanganisa. Ava ndachiti zvamakutaura ina handichadini handichazvizwisisi. Saka mumashure meso mhanzvadzi dzangu wana mukoma waitoti imimi maisasauka namai mari makaendawo. Chizwai zviri kutaura munhu akarara asipo munoita sei. Tikati isusu hapana zvatinomboziva ngekuti isusu takatopfuura tichipfurira nyaya yake. Saka isusu hapana chatakaita besu. Kuti paine dzimwe nyaya zvaakaya asi kuziva hake hatirizivi. Isusu wakasiya atitengera chingwa makuseni acho eSaturday tisati taenda iye aibva aenda kubasa nemazaya ake nemajarina ake. Tikabika tii yedu tikapedza kunwa tii takatosiya chingwa nemazai. Majarina akati inini handinyanyi kuafarira. Bva tatakura majarina ayo kwabva taenda nayo wedu kufamba nawo. Saka handichazivi ipopo nyaya yaakazotaura yekuti mune zvamakauya makaronga kubva kumba kwenyu zvekuti takamukanganisa kuti arware mudumbu. Handizivi kuti pane paakazvibata ere kuti atitaurire ngoti inini kuti ndizouye kunoku kotsanangura kuti ndo zvaanditaurira ndakaenda rwadziwa. Pansore Yaki zita baba munini. Ini ndodzi hardwork chaiyo yamuri kuita yamaswera michini. Zvinoitika ndezvekuti vana maiguru vangu zvishwa zvataura musi 11 April Friday before Good Friday wakauya kumba kwangu. Ife toti wakauya kuHarare. Wakauya kuHarare ina vana vangu vakambomufonera kuti vari kuziva kuHarare vakutoziva kumba kwangu. I only learned kuti vari kuHarare kuma4 aparently musi iwoyo vaitonaya vaifesa-fesa so maaround 45 voifonera apa munhu yainzwa ndokuchiuya vakuchikuwadza ndokuzonditaura kuti varuda kuya kubva kwavo. Ini ndakatomboita disbelief yekuti vanhu varutaura kuti uri muHarare. Saka iwo kuti vandibhilivhise kuti vari muHarare vakapa foni yacho kubuya mukadzi wehadzadzi yavo munina vasekuru avo kuda pamwe isandanyi hangoenderera mberi mungada kuti muzive vanhu vacho apanapo. Isusu tati pangu zvataurwa makazviita here makataura here. Chizwai wadaro hausi kudziruka manyaya vakakwizira inini zvandakataura ndakataura kuti
zvamakauya kumba kwangu ndakasara ndichirwara. Ndozvandakataura zviri kutobvunza kuti saka zvakafamba sei nekuti ka pamakauya kumba kwangu hamunombonditaura kuti muri kuuya kumba kwangu. Asi makauya kumba kwangu. Zvinorwarisa here? Munhu akaimba kwakasina kutaura. Zvinorwarisa here? Aiwa, inini kumba kwachoka. Kumba kwangu kakuti wauye kumba kwangu. It's first time yauye kuuya kumba kwangu. Kusiya kweawa wakambouya mukadzi wangu achirwara. Haasati wakambouyapo kumbotongorichanyika. Ende mudzimai wangu akashayika last year musi wa 25 May musi waAfrican Day holiday. Iye 25 wadabva kusvika uyu. Ratogore. Mudzimai wangu washaya. Asi mudzimai wangu zvaakafa nazvo ndozvandakazonge ndakusara ndangorwara avo wabva. Saka meaning kuti awa ndo vakarohwa mudzimai wenyu. Ndozvandakanga ndikuchibvunza. Ususpected. I become suspicious. So anyway, Mr. Nyaku, thank you very much. Yairava, it's your word against his word. 1, 2, you need to prove, Mr. Nyaku, kuti kamutaura ndizvo makazorapwa here. Muri kurapwa chii? Muri kurapwa chii? Izvozvo handikwanisi kuzvitsanangura ndiri kurapwa nekuti ndiri kungozwa zviri kuitika kumaoko kurwadza kuri kuita. Muri kurapwa nani? Ndakamboendawo kuchipatara ndikuona chingorapwa. Wakangondipa mapirisi because ndaingotsanangura zvezvaita kuti muma muri kurira muchingorira muchirwadza handikwanisi kudya ndotoshaya apa. Asi maasisi ivo havanongotaura kuti maasisi ivo wakataura urapei? pawakanditaura haungokubika mushonga usiaaa ivo kutaura kwakandiita dhokta pandaitaura naye ini naingofungira kuti maybe pamwe anogona kunge ari maasisi kana kuti pamwe unogona kunge uine maronda asi zvingatozoda kuti maybe utoitwa matest kuti uitwe makaitwa here matest. aiwa iye endoscope yandisandaitwa iyo asi muda kuitwa wakanditaura kuti test kana zvikaramba zvichidaro unozofanira kuzoitwa izvo. Okay, hakuna uzendai kuchimboiva. Iye dhokta ake anozotaura hakuna uzi food poisoning. haana chakambotaura kuti azotaura izvo wanonga saka sei makazofungira kuti awa ndo wauya nechirwere? inini pari kuchindinetsa manje ndepekuti ka inini ndandisina dambudziko iri kubva ini ndichigara aiwa zveibamba always the first time uruzweba munhu haangotangi nekurwara nemusoro akatomborwara futi handizi kana kuzwa kuti mudumba murwadza chinokwanisa kumubamba zvakawanda handizi chino chinozi food poisoning chii? kuva wadya chikafu chine poison. It's not necessarily wadya chikafu chine poison. Handizvona zvinotaura. Uzwa? Basa kuti munhu chikafu can be poisonous. Is why chikafu chinokwanisa kuva poisonous. Handizi nekuti hachinobikwa zvakanaka. 1, yato food poisoning. 2, madya chikafu chakarava. Food poisoning. Wadya chikafu chakashisha. Food poisoning. Food poisoning does necessarily mean kuti waisirwa chef, waisirwa chigumwe. No. And those no food poisoning. And food poisoning zviri kuonekwa chete kuti wadya chikafu chisingaenderani nemashandiro echii chete. Inini dhokta kana akakutaura kuti ndinoda kutesta zvakadona izvo vamukuita zvemhepo izvo ndo zvinozi bloating. Muri kublota baba. When you are bloating, what does it mean? It means kuti mudumbu menyu mune mweya wakaita sei wakawanda. Mudumbu menyu unofanira kubuda pachibhoi. Kana uine mweya wakawanda mudumbu unozita sei? Unozi mwandorana. Anizvo makamuzviita pamuri pane time kuti mufamba kudai mukati step kuti bhu step bhu it's very normal. Munozwa chiro chatosangana nacho chi every day. Munozwa baba
kana uri kumhanya andi panozi on max set pause go usati paunatanga kusumisa kupoza what does it mean zviule wati waroiwe zviule wati waroiwe here hauna kuroiwa asi zvinova kuti mudumu mako mune chii mune vacuum mune mweya wakawandisa mumani mako saka mweya yacho ndoti kangoita kaopening mbijana andi zvakafanana nekuti waisa inozi yebhaskoro chubu yebhaskoro chii chainoita chubu yebhaskoro chubu yebhaskoro kangana kutsika padombo chirika pane kaburika rikuisa mweya kafati kumakavhara kafura ipapo andi ndo zvinoita futi bhodhi yako kana muine mweya wakadii wakawandisa the slightest movement yaunoita panokuita kaopening mbijana unozwa dhu aiwa izvo zvoisaidi kuti une mweya wakawanda asi azvirevo kuti waita sei waroewa chinoisa mweya wakawanda mudumbu chii chinoti munhu aite mweya wakawanda mudumbu chii ukanzwa fufutirwa zvinorevei kufufutirwa zvinorevei zvinogona kuti pamwe nomwe chikafu chaunenge wadya chawandisa kana chesinaumira kana chawandisa hauna urwa kana chawandisa unozwa wakudzwa nhoro uzwa ukadya chikafu chinosvika uku it means kuti wakudzwa chii yekuti ukati kugwebale unotongogepa toilet why ichi chikafu chafura level yachinofanira kudii yachinofanira kusvika chaenda kuoccupya level yemweya kuti chikafu kuzasi panofanira kusara paine level yechii yemweya anditi saka ukadya chikafu chekuenda kuvhara chii panofanira kugara paine mweya paya anditi ndipo unozwa kuti wakudzwa chii nhururu anditi asi ukazwa kafufutirwa iti midzi dumbu rakati nganganga rakazvimba nemweya asi hamuna chii hamuna chiro mweya mazuva pambo mukabhofora sei kubamba zviri kuti maroiwa pa check your diet makamboyei pawakauya wakakubikira chikafu ira wakakubikira chikafu ira paakauya hainini handa chikafu chava chandakati ndo akatomwa tii ndichingwa chinezvidai saka aifana uroya umwe ndiani aifana uroya umwe ndiani adya neasina kudya vakasiya chingwa mungazochidya mune chingwa chavakasiya mukachidya here saka muti chingwa chakasiyiwa kuti muzodya kana vhura nezviro zvese zvikafu infectndatoya nezvikafu zvacho what anyway I think we need to assist you wakanga wabva kudumba kwenyu mari wakashaika majamu za 25 wanga wapfuura nekuba kwenyu futi aiwa 25 vanditaura ndewe last zvelast handimuri kuti zvakaitika paya ndizvo zvaitika panemi zvakuchindidiyeza aiwa izwai question question iri kuti mukadzi wenyu akafa 25 May 2024 andika saka ndo pari kubvunzwa kuti pakafa mukadzi wenyu 2024 musi wa 25 May wakanga wapfuura nepamba penyu here wakanga wariyo ndo aitochengeta zvemudzimai wangu saka ndo paubva iconclusion yekuti ndo wakauraya ndati ndo pari kubva here mumba yekuti ndo wakauraya zvaiitika manje ndichikuudzai kurwara kwakaita mudzimai wangu takambotaka kuita zvechipatara tikatenderera kutosanganisana mama waivapo vakauya kunobatsira munhu akutorwara nditi isisi tiri kuti tirakubataniza kugama kwatopa kuti kuuya kwavo nekurwara kwemukadzi wenyu nekuuya kwavakazoita nekurwara kwenyu hazvina ukama handi munozona vakatouya kunobatsira mudzimai wenyu akutorwara nditi saka tingazvipe ukama pazvinhu izvi kuti mimi kurwara kwamakaita inyaya yekuti pakaita mavisitors podai vana maiguru vakaenda kunorwara ivo zvinoita kuti tisisi mimba munini pakanga matoroya vana maiguru aiwa pari kuchiita ukama hwacho izwai ndichikutsanangurai manje ndepekuti ka kurwara kwaaiita ka
zvemazuva ndichitaura kuti taimboenda kuchipatara asi zvakazosvika pekuti iwo nekuti ndiwo waredzi ihama dzemudzimai wangu inini handisei hama yawo vakazosvika pekuti toda kuti tifambe timboona kuti chichiri kumbokonzeresa saka zvinhu zvaitaurwa kuti inini hama dzangu ndo dzakakanganisa mukadzi wangu zvawakazwaiwa kusanganisa namama wavo ndo zvaitaurwa kuzi hama dzangu ini ndo dzakakanganisa mukadzi wangu. Saka kana hama dzako dziri ndo dzakakanganisa sei wakufungira kuti hama dzemukadzi ndo dzakakanganisa? Ndo pane mubvunzo wangu wofuti ipopo kuti manje saka inini sinzi mudzimai wangu zviri kunzi hama dzangu ndo dzaikanganisa mudzimai wangu kusvika achizorwara marwarira inini hapana hama yangu yauya pamba pangu asi inini pamauya ndo pandachitanga aucharwari skadi misero harimboduri padhuze nyangwe munhu ane guruwe anokuruwa neskadi misero saka it doesn't necessarily mean kuti muruwe anofanira kuuya pauti muroyi mheni chaiyo paunorohwa nemheni anokuruwa nemheni wacho anenge ari poita atizivi nemheni yatumiwa nemunhu ari kuzimbabwe so presence yemunhu hainyanyi kutaura anything but ini chandikona bamwe I think amune mhosva bamwe chandaona muregerere mazwa mirai dzikisai moko mazwa ine sei anzani ndivabanguru ndiani ndisekuru sekuru bear with me Mwari muregererei baba nekuti haana chaanoziva mazwa ere sekuru mazwa sekuru ndataura chii chimanyika ndati sekuru muregererei hapana chaanoziva mandizwa sekuru dairezvi hapana nasekuru here hamusi kavaregerera aiwa kana kuti muri mazezureri muri vamanyika ndatizve ndiri samanyika imi muri chii samanyika saka samanyika wati muregererei bambo haana ichongotongoziva ba hatiti saka what I feel with it ndekuti bamboka kuti zvinhu izvozvo zvakakuafektai pakafa mukadzi wedu zvibve mumusoro menyu you need counseling. Makuona zvidhoma pasina zvidhoma, makuona varoi pasina chii, makuona zvisipo. So you need to be assisted kuti muite get rid of all those things. Because zvikaramba zviri mumusoro menyu zvinokuafektai. Munozwa bambuza muda kubatsiwa awa na waka. Can you maintain the relationship? Maintain. That's like what we've been doing. But imagine kutaura kwenyu because mukwana kuna nokudisa mawenzi ari so bored. Kuchiwana zviko. Zvikuti kuya kubva kwakauya kumba kwangu iwewe ndafanira nokurwara ndikutane background yakugara kumba kwako. Ndo kunonzi pachiwano kwapuma. Adi wadi wapuma munhu tiwana tete wangu mukupuma pamakaitwa ndiani ndiani ndi baba munhu chimuregererai baba munini